Panguva ino vanhu voti zvigananda ngazvisati jairira after vaona kuti the Trabablas Interchange inozikamwa nevanhu vese kuti right now ndo nhau iri ngotaurwa muZANU-PF chitiko chiri kuitika as if ndo the most interchange or the most incredible and the best interchange in the whole Africa. Chitiko chashamisa vanhu panapa vanhu vanouya vachiuya nemapictures estructure yepa Trabablas Interchange vachiti ndo interchange yamunoti yakashandisa 90 million here. Saka pinda mashoko abanyu pana apo subscribe wala iko atomba bell icon. Tipinda panapa twenda pa handle X. Anachiposta this picture amuri kuona ripata Trabablas vakaisa aiwa those labels amuri kuona nema arrows. Panapa varikuya vachibvunza vachiti best in Africa question mark. World class way. Panapa vanoshowa nzvimbo dzamuri kuona pese pakasekuliwa nepakaiswa masquares nemarectangle. Panapa especially pama bridges. Wotarisa paside pama roads. Panapa varikuya vachiti aiwa as you can see some of the roads they are very very close to each other. If kana pachifamba ma heavy vehicles, what do you think is going to happen? Vanouya vachicriticize pamusoro pema bridge vachiti those small bridges, do you think that is true to sustain some heavy vehicles? Panapa mashoko arikuya vanhu macritics vachiti some of the roads they are very very narrow madikisa, and the people they are doubting kuti even if tikapinda mu rain season pakone kune mhepo yakawanda panapa these bridges going to sustain the wind, the rainfall and also the weight of the vehicles. Mashoko atiri kuona kuti vanhu panguva ino macritics ari kuraisa mapoints akawandisa vachiti this interchange, yes you can say kuti you spent 90 million but there are some interchanges anoonekwa kunzi mahombe kudarika this one yatiri kuona, but these interchanges ari mahombe kudaro their cost akainkewa pakubuildiwa hatombopfuuri even 50 million. Mashoko ari kuda panguva ino vachiti zvigananda that 90 million yakatorohwa zvayo pasi petsoka. Atodze mafunguro enyu matudi pamusoro pechitiko chipinda comment section medu. Subscribe, like, turn on the bell icon.